the final end yeCAB3 kana maconstitutional amendments zvaari kuzama kuda kuachiva panguva ino zvoya panguva ino vanhu vanyatsi kuti ichi ndochokwadi, ndokwatiri kuenda. Kana zvingaranda zvikangokwanisa chete kuamenda the constitution, ndo kwatiri kusvika uku kudynasty chaiyo. Don't subscribe or like on the bell icon. Panguva ino hazvina kumira zvakanaka. Tinoona kuti the regime iri kunyatso sacrifice whatsoever zvainazvo kuti ikwanise kuva ne full support, ikwanise kunyatso kuamenda nekuextenda term to 2030. Panguva ino topinda pahendo yechikora zvigananda, anoposta mapictures amuri kuona aiwa nasikotisa kupwanya mnangagwa sons anouya panguva ino vanyora vachiti the end game of CAB3 is clear. Zimbabwe is being transformed into a kingdom under Mafidi dynasty. While ZANU leadership is used as pawns, the real deal was sealed in Swaziland by Tagore, Scott, Chivayo, Obey, and Sean. The betrayal of the republic is complete. YTSCC and above. Anopota mapictures amuri kuona vana Scott aiwa vari kuSwaziland. Panguva ino achiti ndo pakaitwa the whole deal, ndo pane plan yavo yezvigananda isati yakuzikanwa nevanhu. Most of the people they are not aware, but zviri pachena kuti awa ndo system yavari kuda kuinstalla panguva ino. Madevelopments aripo muZimbabwe panguva ino yatoona kuti term yemutungamiri wenyika it is approaching to an end, and President Mnangagwa wanguri vatara kuti I'm a constitutionalist, I'm going to step down. And panguva ino ipachizoonekwa kunze ZANU-PF iri mubishi kumanya kuti ma-amendments afambiswe zvifaye. Panguva ino we do not know what they are planning as the president is going to retire. We do not know the person who he is going to appoint. But panguva ino pachitakwa nawo dzema-dynasties nanawo dzema-amendments zvinogona kuzoshamisa vanhu kwakuchizoonekwa kunzi aiwa he is picking someone from his close circle kana kuti a family member. Pena kumisection medu dzafungura enyu muri kudipa muzviri pechitwa ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.